petition ya Deputy Secretary General Madzimai. But pane vamwewo varipo ipapo variku kwikwidzawo pachigaro ichocho. Salibonani Bulawayo. Ndinokutenda izvakanyanya. Zita rangu ndinonzi Monica Mkwada. Ndiri chizvarwa chekuManicaland. Danga mvura chikanga constituents. Kana zviri zveMDC takatanga ona zvokare muna 2000. Tikakwira kusvika izvozvi. Izvozvi ndiri councillor weward 13 Mutari Urban. Ndauyawo pano madzimai eBulawayo ndichikumbirawo vhoti yenyu pana deputy secretary ku women's assembly. Basa rangu inini richange risina kuoma nokuti ndichanga ndichishanda nemunyori wemuchatsara wemadzimai tichiite zvinhu tichichengete marecords department re women's assembly. Marecords akakosha nemadocuments ese akakosha achange achakachengetedzeke zvakanaka mumaoko angu. Izvozvo zvinongoitika chete kana muchinge mwandipawo vhoti yenyu semadzimai eBulawayo. Kuti ndimire pano ndimi makatondipa nomination. Izvozvo zvakandikoshera makaita basa madzimai. Rimwe basa richanga ndichiita ngere kuorganizer nekusupervise mameetings kudepartment re women's assembly. Hakuna zvinhu zvingafambe zvakanaka kana kusingaitwe misangano nguwa nenguwa tichionesana kuti apa zvakamira sei, marecords aripo zvakamire zvakanaka. Uye ndinokupromisai kuti hakuna musangano uchazoitwa pasina maminutes eprevious meeting inenge yakaitwa. Iniwo ndiri mudzimai asingatendi kuti tiri kuzoita maelections muna 2023. Ndaka mutarisa madzimai eBulawayo, ndiri kuone madzimai akasimba, ndiri kuone madzimai ashunguruzwa nenhamo, ndiri kuone madzimai ane hasha nekuti zvinhu kupa kwedu hazvina kumire zvakanaka. Tichabatsirana kuunganidza madzimai kuti tibatane, tisimuke, tirwise sehondo yemadzimai kuti president wedu advocate Nelson Chamisa vaende kustate house gore rino chairo risati rapera kana gore rinouya. Madzimai makakosha. Hakuna hondo inorwiwa yemadzimai mukaikunda kana madzimai akabatana. Ngatibatane ibadzimai, tisu tiri kuswera nevana vasina kudya, tisu tiri kuswera nevana vasina kuenda kuzvikoro, tisu tiri kushaiwa chekubika mudzimba. Tikamira tikashinga advocate Nelson Chamisa president wedu akaende ku state house nesusu madzimai tararama. Panyaya yekuvimbika madzimai eBulawayo musandityira, atipanduki. Ndichanga ndakavimbika kwemuri madzimai. Ndichange ndakavimbika kuna president advocate Nelson Chamisa. Ndichange ndakavimbika kumusangano wangu. Saka panyaya yekupanduka chaiko musatityira. Pana president Chamisa ndipo chaipo. Chamisa waye! Chamisa waye! Madzimai waye! Ndinokumbirawo vhoti yenyu madzimai. Zita ndinonzi Monica Mkwada. Ndinokumbirawo vhoti pa Deputy Secretary General of Women's Assembly. Mazvita. Thank you very much Deputy Secretary General Women Assembly MDC. Now I call upon the candidates for the Secretary General of the Women's Assembly. Vachange vari vanyori vakuru kumadzimai. Salibonani Bulawayo omuhle. Mina igama lami ngumemory Mbondiya. Okwamanje ngiyi-National Executive Member. Ngize lapha ukuzokhankasela ukuba ngu-Secretary General wabomama. Chisa Chamisa chisa. Chisa Chamisa chisa. Ezoko. Into yami yakuqala bomama. Ukuthi yindaba ngifisa ukuba ngu-Secretary General wabomama. Ngilezinto zami ezinhlanu engifisa ukuzibona zisenzakala ku-Women Assembly.
Into ya kuqala bo mama. Ngifisa ukubona omama befundiswa ama policies omhlangano befundiswa iconstitution yetu. Ku iconstitution yetu omhlangano kumele libe li second Bible kuma handbags etu. Nga ungumama womhlangano. Into yesithathu bo mama. Ngifisa ukubona omama besenza icapacity building. Besenza ama exchange programs. Besenza ama workshops. Okufundiswa ukuma phambi kwabantu. Ukuyenza ama debates at national and international level. Ukwenzela ukuthi lathi. Nxa sesifuna ukuya kuthatha izikhundla ezokuba ngama councillor, ezokuba ngama MPs. Siyaba silabo mama abathuthukileyo. Omama abakwazi ukudebate ama issues womhlangano wabo. Okwesine bomama, ngifuna ukubona an efficient administration system. Nxa ngisithi efficient administrative system, ngifuna ukubona ukuthi from national kusiya ku province, kusehla phansi kusiya ku district. Nxa kulo secretary ku national, okwenziwa ngu secretary ku national, u secretary ku district kumele akwenze. Lizabona ukuthi khona apha kulamanye ama district secretaries abakwazi lokubhala ama minutes. Abanawo lawo ama file okufaka ama minutes. Yikho ke ngifuna capacity buildings for the secretary generals of the women assembly from national level right down to branch level so that wonke esiyenzayo siyenza into eyiuniform efananayo ilizwe lonke. Into yokugcina bomama. Ngifuna ukubona iempowerment within the women's assembly. Sifuna omama abathuthukileyo, omama abakwazi ukuzibambela ngezandla zabo and take advantage of the borders around us. Sile border eBotswana, sile border eSouth Africa. Sifuna lathi omama abazangena kuma bhizimisi, okupheka isepa, okupheka cobra, angithi sisenza ama businesses ethu. Ukwenzela ukuthi nxa sesisiya kwi-election lawe mama ulokuyisikhwama sakho okokwenza ama flyers akho okokuhamba within the constituency udinga la we support ngakho ke bulawa yomuhle ngicela linuke ithuba sasebenza sonke liyang abanengi liyangazi ngifuna ukuthi ngilichiyele just one statement ukuthi njenge a new battalion of the women's assembly. We stand by Nelson Chamisa. We will defend this legacy. We will defend Nelson Chamisa and the struggle. Ngiyabonga bo mama. Chisamba machisa. Chisamba machisa. Ezoko, ngicela ivoti yenu ukuba ngu Secretary General wabo mama. Thank you. Siyabonga, siyabonga Secretary General. Madam Vimbai. Another candidate for Secretary General ipapo. Umwe womnyori mkuru emsangano uyu kumadzimai. Thank you very much. Chisa mba machisa. Chisa mba machisa. Chamisa woye. Chamisa woye. Hezoko. Salibonani Blawayo. Zita rangu ndinoitwa Iro Vimbai Changirai Java. Ndini msikana mkuru wa the late icon Dr. Morgan Richard Changirai. Chekutanga Blawayo ndurukunzwa kufara kuvapano. Uye ndiruda kukutenda ivana mai vangu nekundipawo nomination yepa usecretary general. Vana mai ndinokutenda zvakanyanyisa. Chechipiri ndirikunzwa kufara nekuti makandinominata pa secretary general muchirangarirawo icon venyu kuti zita risafe uye risatadze kurangarirwa. Saka kana ndamira nehanzvadzi yangu vachamisa mufunge regai ndikutaurire history. We tunoenda kure kure chaizvo navachamisa. Kubva mai vangu vari vapenyu vachibikirwa maheu mutakura
Chibage, kumbakweduku Strathaven. President Nelson Chamisa is my brother. Chisamba machisa. Kutambura kwese kwa kaitika, nestrago ino, taka kuona. Muchona that mirror there, mukatarisa glazi riri apairo, mufunge uri munhu mukuru unopabuda nehondo inonzi MDC ne this struggle. Takatambudzwa. Asi azvisirizvo zvandoda kutaura pano. Pano ndauya vana mai vangu kuti ndiwanewo rutsigiro pau secretary general kumadzimai kwe. Sei ndoda kuita secretary general. Sei ndoda kuita secretary general madzimai. Baba vangu vanga vari secretary general ku ZCTU. Ende munoziva kukonzeresa kwaita Dr. Morgan Richard Tsvangirai. Kana dziri nyaya dzevashandi maiona kumira kwaita baba vangu. That's why ndauyawo ini kuti nditore this position ndichifamba mutsoka dzamudhara Mogiza. Madzimai pata kuenda pakati womei. Nekuti ko isu chatiri kunyanya kuvavarira kuti president advocate Nelson Chamisa vaende ku State House. Ndizvo here madzimai? Asinya ya iya haisi nyore. Munoziva zvakaitika pa August 1 shooting. Tiri kutaura nyaya yepfuti. Hallelujah. Hallelujah. Saka nyaya iyi inoita kunge iri nyore asi haisi nyore madzimai. We are fighting with a system that is powerful and that we must admit. However, we must use weapon ratinaro. Weapon ratinaro ndere iko madzimai. Our weapon is mass. Vanu kuwanda ne support ya tinayo se MDC. Uyeje the support ina president wedu advocate Nelson Chamisa. Pa 2023 madzimai, tuda kushinga tese. Tikwanise kumobilize madzimai. Ndiri kufara pa manifestos ema VPs edu ese kumadzimai vari kutaura nyaya ye rural vote. Iyoyo ndo yakakosha madzimai. Nekuti ku urban tapedza in terms of support. But ku rural ndo kuchine nyaya. But isusu se women's assembly, we must be able to sit down ne team yandinaendi nayo kuti how do we put strategies in place to make sure that we've got the rural vote. Semadzimai. Time yangu yakwana. Ndinoitwa Vimbai Tsvangirai. Ndiri kutsvaga rutsigiro rwenyu mavabereki vangu. Ndatenda. Hallelujah, hallelujah. Tiri kuenda nayo hondo yacho. Tari kuramba tichikwidza tichikwidza tichienda kumakata. Iye zvino tava kudaidza vanobatsira sachigaro vice chair ladies. Pane madzimai maviri ari ipapo. Ndiri kukumbira umwe wenyu aende kuimba yedu iyaiya yekuseri. Chisa Chamisa chisa. Aibo mama izandla phezulu. Izandla phezulu. Chisa Chamisa chisa. Chamisa oye. Bo mama oye. Salbonani. Mina ibizo lami lokuzalwa nguFelice Ndlovu. Ngizalwe eMathebeleni South ngayendele eMathebeleni North. Kodwa kade singusenator weMathebeleni North. Owami umsebenzi ulula ngokuncedisa uchair ozabe fakwe yini namhlanje bantu bakobulawayo. Why ngifuna ukuba ngu-chair lead, vice chair lead? Ngifuna nje kusukela namuhla njengabomama. Sihle siyaqalisa ukuthi njengabomama sivikelane ubudlwangu esibubonayo ebantwaneni bethu
lati tino mama. Si wenza njani loko. Si abuyela ku groundi. Si tate uchea letu wetu ongu mama. Ahambe ayidinga ku branch chair, ward chair, district chair. Abahlanganise bonke. Ayenze izinto zokuthi singenza njani ukucitha ubudlwangu dlwangu ebantwaneni bethu lakubo mama. Siyezwana bo mama. Okwesibili ngifuna hle siqalise ukuthi sidinge ama constituencies ethu thino mama. Anti liyakwazi ukuthi thino mama sidonselana phansi. Asike sifundeni ukuphakamisana njengabo mama. Sikwenza njani lokhu? Wena chair lady oyabufakiwe ngokumele ubone ukuthi uyahamba ngama district ama district ukhangelisise omama abalendlela zokuthi bangaba ngo councilor yini ku ward bangaba ngo councilor yini kuma district kuma provinces wena mama ngoza phuma lani lebizo bese sibuya njalo. Sasidingela ama omanye omama futhi ama constituencies. Sikwenza njani wena chair lady? Ngolomlando ona lo ukuthi uhluqalise ka test. Singakayifika ku 2023. Ubusu lamabizo akho labo mama bakho sibathenile. Ukwenza ukuthi kusiyafika lesani isikhati sibe lesikhati sokuthi sile healing. Ihealing leyi siyenza ngokuthi wena nxa ungongenileyo sizakwehla thina mama sizolifundisa ukuthi kwenziwani anti thina sesile experience yangale phezulu sasizalifundisa ukuthi kwenziwani kugezwa njani kugqokwa njani kuhlonishwa njani konke khona kho siyakufundiswa njengabo mama eParliament okwesi okunye njalo kumele si strategize ukuthi nxa sisenza ama strategy nalawo senza njani. Singadonselani phansi bese siba le 50-50 liyane sakhuluma ngayo yabo mama ukuthi okuthwana la ukuthiwa yi pull head down syndrome singayivumi bo mama angithi sihambe kuma ema into zonke eziningi kumele sizenzele ema rural constituencies emakhaya yikho kulabo mama abangani banjani balokho bephethe bedonselwe phansi umama osekhaya kavumi kuba ngikhansile. Uyabe sesaba, ansoze ngene mina ngesaba ubani uDube, ansoze ngene mina ngesaba uKhumalo, ansoze ngingene, khona uqhana must come to an end. Nga singangena thina lingangikhetha njengovice wenu emathebelelenzi. Ngiyabonga. Ibizo lami njalo nginguFilisi Ndlovu. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu mama Filisi. Another candidate for the same position, Vice Secretary, Vice Chair Lady, Women's Assembly. Majita. Halala, Bulawayo, halala. Chisa, chamisa, chisa. Chisa, mokenu, changrai, chisa. Ejoko salibonani Bulawayo linjani bo mama inicho kutanga ndinokutenda Bulawayo zvikurusa ne nomination ya makandipa. I thank you very much. Zita rangu ndinoitwa Rakarebesa Machirairwa Mugido. Vana mama kana kungoshotena muchiti machi mugido kana kuti mai mugido. Ndauyawo pamberi penyu ndichikumbirawo chigaro cha vice chairlady. Ndiri pano vana mama ndakatangawo musangano uno uchitanga. Ndikabinda kuwadi ndiri organizer. Ndikabva ndikaenda ku district ndiri secretary we district kumadzimai. Ndikaenda ku province ndiri secretary we province kumadzimai.
Pa loyalty apa msandi chikira zvenyu. Paka uya masplit akawanda asinda kasara ndakangomira nemusangano. Ndiri pa province apa ndopa ndakakuvara mchiona ndichifamba necrash iri ndichibva kuno defender musangano wanga waita split. Ndokubva ndasara ndakaremara. Asi kuremara kwangu hakuna kundi tadzisa kuti ndishandire musangano. Ndo zvatondipa shungu yokuti nditore ndifunge kukwikwidzawo chigaro cha vice chairlord. Ndichashanda na chairlord wamunenge masarudza ndiri mutsoka dzake ndisingamuroveri matebho kana kuenda mberi kwake. Ndichatevedzera zvose zvaanenge andituma ndichiita nemazvo ndakazvininipisa. Nekuti tinenge tisingadi kuti ofisi yedu ivharwe nokuti nhasi cheledhi havapo. Haitofaniwo kuvharwa. Ndiri amai vanosvikirika nezvichemo zvenyu muofisi yedu ya vice cheledhi. Tinenge tichida kuti zvasvika tokasira kuzvigamuchira todarika nazvo nguva iripo kwete kuti mukawisa chichemo chopedza gore chisina kugadziriswa. Iyo ofisi yacho iripo. Toenda kuma 50-50. Nepati takapuwa iyo futi madzimai. Takapuwa kota yedu. Mayuta akapuwa kota yao. Ine handidi kuti tizouya tichimira pamberi penyu kota yacho tisina kuizadzisa. Ndinoda kuti kota yedu tapuwa. Semadzimai sekupuwa kwatakamboita totoizadzisa kwete kutaura mpepa kana kutaura takangomira tisingazadzisi. Tichitarisa vechidiki madzimai, totarisa vechi vana mai vakura, totisingakanganwi madisabled. Nokuti tinofanira kuva nemakotas kwese kumadisabled ikoko nekuva nekunana mai nekumayouth. Saka ofisi yedu tinenge tichida kutarisa zvose kuti zvazadziswa here. Tobva ipapo toendawo kutarisa kuti kuma district nekuma wards tiri kusvika here, kwete kuzosvika nokuti ndakuda kutsvaga rutsigiro kwamuri. Tinofana kusvika chero tisingadi kutirutsigiro tichitsvaka mavotes ekuti President Nelson Chamisa vaende kustate house. Saka tinenge tichifanira kusvika pese pese tichirara mudzimba imomo tichitsvaga mavotes. Handiti izvozvo takaita 2.6 apa tinoda kutoita kudai miriyoni kuda chii zvichiinda mberi. Saka ndinokutendai madzimai, ndinokutendai Bulawayo nekundipa nomination. Ndinovimba muchanditsigira. Ndatenda zita rangu machirairwa mugidho. I thank you. Hallelujah, hallelujah. I think for today we stop here on the Women's Assembly. Tine vakuru vakuru vanova ma chair ladies. Tinowanzoda kuti vanzwikwe nemativi ose. Reason being, vanogara mustanding committee. Saka mukuru wemadzimai nemukuru wemayouth ndio vatinopa mukana wekuzotaura vanhu vose vava pano. Saka pari zvino ndiri kukumbirawo organizer veBulawayo province vambouya vabate chitanda. Asi Bulawayo province organizer uyai kuno. Whilst takamirira organizer ndichakumbira
cameramen wedu kuti vango kuti wa ma candidates sezo program edu iri live on air. Tiri kuitira kuti vari mhiri kwemakungwa vaone democracy MDC. Saka itai muchitobhaibhisa nekuti vari kure varitokuonai kuti ndo ma candidates. Ini ndombo mirira pano, ndombo sira. Baba Chibaya. Izala Bezulu. Chitanga kutora manje. Izala Bezulu. Bye bye Zanu, bye bye. Bye bye Zanu, bye bye. Bye bye Zanu, bye bye. Vulawayo oye. Vulawayo oye. Chamisa oye. Yezoko. Siyabonga. Abafana vechisambama. Sumukai, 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 sumukai. Abafana vechisambama. Oh mama vechisambama. Oh mama vechisambama. Uchamisa wechisambama. Uchamisa wechisambama. Uchamisa wechisambama. Izala Bezulu. Tufuna kufara kanzo. Izala Bezulu. Uchamisa wechisambama. Uchamisa wechisambama. Oh mama vechisambama. Upabura wechisambama. Sitole wechisambama. Kambarami wechisambama. Uchamisa wechisambama. Chisambama chisa. Chamisa oye. Ulawayo oye. Yezoko. Ah, sivambane. Sive moya munye saki sizezetu fanane na majuva fanane na majuva farai fanane na majuva fanane na majuva ah sivambane ni Saki zizeze tu. Chisa mpa machisa. Yezoko. President. President Webanu. Zine mzindo. President Webanu. President Webanu. President Webanu. Yezoko. Nekwayo. Butsu. Mr. President. We have done structure verification. We have done mathematics. We have done beauty contest for women assembly. Youth are just finishing right now. I propose could you can now proceed ne position ya women chair. But before that, Mr. President, dinokumbira kuti mu sangane ne vana venyu. Musina kuva morosa. Tinorohwa muno president. Kurohwa chaimpululu. Sondela pambili, sondela pambili.
Angazuti, ama benjis. Auye pambi, yeah. Chisa mbamba chisa. Chisa. Salivo nani mtu wakazi omu uche. Linjani longe. Chisa. Wanjani umama. Chisa. Wanjani abadala. Chisa. Wontanga. Chisa. Lezi ntombi. Chisa. Siabonga. Sialivingenga longe. Thank you very much. Chai Zandla. Salwonane Matlabezulu. Linjani longe. Wanjani abanye. Indlala linjani lapha. Ya rovela organize amaboko anu wacho vanotora chiro zichose. Right. Thank you. Panguva ino. Mr. President, ndakudzira back kuma commissioners edu baba vamugari muita proceed with your work. Chisa mba machisa. Au ngongongo. Au ngongongo. Au ngongongo. Au ngongongo. Au ngongongo. Aun mon mon Chisa mpa machisa. Gukula. Izenzo zako. Amanja. Amanja. Amanga. Amanga Yesoko. Ah, my candidates, also president. Varukutake power. Mukawana tondo pizza. Kundoshika kumashiko koso. Ah, vaningwakutara mtaro yo serimu Zimbabwe. Vema kukona. Oka vakunuzika kunulisali wonani. Ah, unenguanya isakuresha. Our commissioner, wamgare. Maita organ vachibaya. Right. Tirikuende ramberi ne presentations zedu zirikuitwa ne ma candidates. Parizvino ndava kudaidza vaya vandataura kuti vanopinda mu standing committee vanova madzimai ma chair ladies avo. Tirikutanga na mama. Mama Sibusisiwe Buddha Masara. And let me remind you again, this program irikuone kwa pasirose. Saka shuno darisa zvikuru, demokrasi yapinda muno munyika yeZimbabwe. Asi, irikuone kwa kubatore MDC chat. Nyabonga commissioner. Amandla. Ngawetu. Salwonani Bulawayo. Nyabonga. Mina ibizo lami nguSibusisiwe Buddha Masara. Ngililunga le National Executive. I'm the Portfolio Secretary for Water Development. Ngilande ukuzocela ivoti
esikundleni esokukhokhelela mama iZimbabwe yonke jikelele. Ngicelana ukuthi ngike ngihloniphe umongameli wethu ubaba advocate Nelson Chamisa, amalunga standing committee, national executive, provincial members, members of parliament, members of senate, lani mthwakazi omuhle. Okwakuqala ngifuna ukuba nguchalimani national chair wabo mama kulezinto eziningi ezimfuqayo. Okwakuqala kulendaba ethi 50-50, indaba elandelayo indaba ekugruma the next leadership to take over from us. Okwesithathu yikuthi thina njengebandla sinanzelela ukuthi khona siyahlonipha yini imithetho esilayo efana le-constitution, lange-gender, issues of gender. Manini ngithi mina ku-issue ye 50-50 our party ilawo umthetho onalowo kodwa into ekhona awulandelwa. Omama basebenza gadalala nxa sokusesikhundleni sekhangela ukuthi left right langemuva laphambili kunjani, okuyinto esingayifuni ngoba izikundla wonke umuntu oyenelisayo kaphiwa isikundla, sikulingana amathuba emsebenzini, amathuba lona kodwa engayi ezindlini bomama. Anti obaba bafuna ukuhlonitshwa, angithi lathi sifuna ukuthandwa. Then i-issue elandelayo indaba eyama women leaders ontanga. Kasifunde nini, sikunanzelelini ukuthi sesikhulile asibeni labantu esizabatshela isigodo. Let's groom the young girls ukwenzela kusasa. Next 10 years ijwabu lami leli liyabe selifanana lenyama echukiweyo ngamanzi abilayo. Ngiyabe sengikhulile. Angithi asifuni ibandla elizabe lokhu libuyele emuva ngoba lilenkokelo ezingafuni ukusuka ezikundleni. Ngani? Ngoba asilungiselelanga, asichiyanga ontanga ukuthi betake over from us. Then we need a gender policy. Our party must have a gender policy, a clearly defined document. Echo sobala ukuthi nxa sikhuluma ngegender sitsho lokhu, sitsho lokhu. Khonokho njengochalimani wabo mama, lani bomama lingincedisa. Ngikhangelela ukuthi khona sisebenza indaba naleyo masinyane masinyane ukwenzela ukuthi iparty yethu layo ihambelane le mthetho esikhona kuleli lizwe. Then kule issue e-devolution of power. I-devolution of power sifuna ukuthi as MDC sibe isibonelo, sibe yi-exemplary in terms of ama-programs eparty. Yona unalumbuthano nalo iparty layo ikifunda ukuyakwenzela eGwanda, ikifunda ukuyakwenzela ePlumtree emadlambuzi ekhaya. Inhlelo zonke kumnandi ukuthi sizibuse, lathi sisitsho ukuthi ngapha thina sifuna ukusebenza ngale ndlela. Then okunye njalo yi-issue yokuthi decentralize the party programs. Inhlelo zebandla akumelanga zithi sezifika kwezinye indawo vele sezicandasela vali. For example bomama, i-issue eyama-programs yabana esingathi ngama-Women's Day singananzelela kuyabuya sokubuya sokulapha nanxa for 3-4 months kodwa asindaba zikabana. Ngithi okukhona ukuthi leadership kumele sidelegate an imisebenzi langa wani kuzwakala ukuthi kule Women's Day mat not mat South Bulawayo Mashingo maningi mashona lens njalo njalo, khonoko kwenza ukuthi iparty yethu ikhule. Okokugcina engifuna ukukhuluma ngakho ukuthi iparty yethu is top heavy, izikundla zigcwele phezulu. Sifuna ukuthi i-leadership kayifunde ukuyahlala ebantwini, kasifundeni ukuya kuma-villages siyotshona labantu ekuma-villages. Khonoko kumnandi kwenza ukuthi iparty yethu ikhule. The 50-50 we are talking about must reflect from the branches. Manini ngigoqele ngisithi ngiyalithanda Bulawayo omuhle, ngizocela ivote kuba ngu-national chair letu wabomama. Ngiyabonga. Thank you, Madam Pariwa. Chisa mama chisa. Chisa jamisa chisa. Eshoko. Salibonani Bulawayo omuhle. Mina ngithiwa Paulina Mpariwa.
I'm the current Deputy Secretary General of the party. Mina I party angizange ngijoyine. I was part of the formation. Ngayiforma I party lesi sisebenza lubaba u the late Morgan Richard Changirai. Sisese CTU. Ndangandiri chairperson we Women's Advisory Council we Kuvashandi. Saka ndiri kubva ku labor background. Ndosishomashanika kuudze kuti ndinani. Ndinoda kutanga tadaiso. Ndinoda kutenda kuti taungana pano tichida kutaurirana kuti tiri kufamba sei. Chekutanga tanga ndechekuti tiri kutaura gender balance 50-50 and gender parity. Gender balance is the way to go and it's the right thing. Ndosinofanira kunge zvichitoitwa. 50-50 ndo yatiri kuda kuti tipinde mairi kuti tisvike by 2023. Tichaiita sei? Tirikuda kufamba madzimai vave vanojoina musangano wedu MDC vakawanda. Tawanda hapana anokwanisa kuti vakawanda majority irambe iri muminority. Saka kureva kuti kubvira pasi kusvika kumusoro tinenge tane zvigaro zvakafanana 50-50. Izva tizviite tega nekuti tikatarisa pane spirit inonzi ubuntu huno magariro evanhu ane chivanhu chinokudza vanhu. Musha una baba namai nevana kureva kuti tichashanda pamwe chete ne leadership yedu ichikokerwa nababa vachamisa sa president vedu vakazviita marumwe zuro anaya vakabvuma kuti kuite women's quota ku presidium. Saka ipapo handimboona tichizokundika nokuti vakatoratidza kare kuti vanokwanisa kuimplementa zvinenge zviriko. Saka 2023 tiri kuti identifier isati yasvika ma constituency ekuti kuve nama MP echidzimai. 2023 zvakare tinoda kunge tine 50-50 kumawadi anomiririrwa nemadzimai. Ndakuenda panyaya yecapacity building. Nekuti izvi zvatiri kutaura hazvingoerekane munhu aveko, asi zvinoda kuti munhu ave nechivindi chekukwanisa kudzidzira, chekukwanisa kuverenga mapolicies chere ekunana Sadak. Tikadzidzisana tirimo zvinoita kuti chimuti chatinoda kuzosiya isuse varimo nechekare tinge takuziva kuti vanhu vane capacity, vane leadership skills. Tine vakamira kunzoko ma NGOs vana UNDP vakamirira kuzotitrainera vanhu ivavo. Ini ndakandiri Minister of Labour mu Government of National Unity ndakakwanisa kuidentify mashamwari neukama hwakawanda kunzeuko. Handina kungoera ndangoti ndoda kumira kuita chairperson. Ndine history of chairing. Ndakacheya makomiti kuparlament, ndakacheya makomiti kupan-African parliament, ndakacheya makomitis kuUN, kuInternational Labour Organization. Saka kucheya handi zvinyowani, kushanda nemadzimai kwandiri handi zvinyowani. Ndakuenda panumber 3. Tiri kuti isusu madzimai vanokwanisa chete kunge vachimira-mira vachiti ndakumira sakanzura. Ndakuda kupinda mupositioni yokunge ndichinge ndiri pamusoro kana ainetwake. Tichaita atinoti ma income generating projects ekuti tikwanise kufamba tine homwe dzeduwo. Izvi tichatenge tine vamwe vekunze vachatibatsirawo kuti zvatinazvo kuno zviende kunze ivo vachitipowo mari yekunze. Chechina, women with disabilities. Tine madzimai akaremara asingakwanise kupinda muzvigaro. Zvingave kana zvekumabasa chaizvo neutano neraramiro mabuilding mamwe madzimai havakwanise kupinda vakaremara. Tiri kuti tichashanda navo under my leadership kumaruwa kwavanenge vakavigwa mudzimba mavanenge vakavigwa kuti vange vari vanhu vanoparticipate mupolitical arena. Yekuti ndipedzesere nayo nde working with the girl child. Atisiye vana vedu nekuti ndo vana maleaders vamangwana. Asi tikasavadzidzisa vacharamba vari vana vanotya nekuti vanenge vasina kudzidziswa. Hanzi chirere chigozo kurerawo. Catch them young vachingobva kunzi apedza 35 years kuma youth akuuya ku women tobva tatodzidzisana. Chekupedzesera ndechekuti kodzero dzemadzimai mitemo yatinoti sexual harassment yatinoti legal battle yekuti muri dzinotadza kupa nhaka kuna anamai. Vanamai vari kutorwa zvinhu mudzimba umu nekuda kwokuti vanenge vasina legal representation. Tichaita malawyers vachabatsira madzimai kuti vawane kodzero dzavo dzakakwana. Ndatenda.
Thank you very much. My youth leader, ndakudai dzaikudhara muri kupi? My youth leaders, ndinogona kukujamba ipapo mukazoti hamunaitwa zviri fair. Ndakamirira my youth leaders, ndoda kupai advise my candidates kuti nekuda kwenguva nhasi tiri kufamba nema 3 minutes chete. We are very sorry, my apology. Pane zvakanaka zvanzi tingoenderera mberi nema 5 nekuti papambouya chichemo ku office ya commissioner kuti zvina zvina kumira mushe pane kwatida kuti timhanye. So lucky we will proceed in number 5 minutes. My youth leaders, I'm giving you 60 seconds, chete. While is takamirira vamwe, Mr. Chinoputsa, can you come and proceed, please? Don't worry about those who are not here. Vandada is Aiko Zino, no national youth chairpersons. Ngati fambisei ma youth, ngati tiye kwatsadzo tiri ma youth acho. Tiri kubva tafamba ne snail space. Kuita kamba chaizo isiri ma youth. Ma candidates ema youth mavako mesere. I can see 1, 2. Mr. Juru, where are you? I need to remind you again, this program is being screened live on Facebook. Therefore, tinoda kuitawo zvinhu zvine quality, zvepamusoro soro, zvinoratidza kuti tava vanhu vakura, musangano wakura, wakutena 20 years. Youth leader wekutanga, we are tuone. Mr. Juru, can you come forward? This is our first candidate per national youth leader, Mr. Juru. Chisa chamisa chisa. Chisa chamisa chisa. Oh mama hoye. Oh baba hoye. Oh ntanga hoye. Oh ntanga hoye. Yesoko. Sanibonani mtwakazi womuhle. Igama lami nguDennis Juru. Inengi labantu liyangazi ngegama lokuthi juru.com. Ngiyawazi ukuthi uJuru liyamazi kodwa abanye kade bengakambone. Nguye uJuru lo. Endlini ngihlala enkulumane 12 emuva kweRoma. Duzane le White House. Liyakwazi? Yeah. So, mangila ngicela ivoti yenu. Kodwa ngisebenzisa itiketi laseMashonaland West ekhaya. Into yokuqala ikuthi sifuni irecruitment. Iconstitution yetu ithi umsebenzi wama youth yiku recruita abantu. Into yesibili ikuthi sifuni i-sustainability. Ngishoni mangikhuluma nge-sustainability. Ngisho ukuthi masesiqedile ukurecruita abantu. Sizobagcina kanjani labantu ukuthi bangaphumi kumhlangano wethu we-MDC. Into yokugcina
He vote safeguard. Sesibutanisa abantu bavotile kodwa ivoti yabantu sizoyigcina kanjani. So ngizoqala ngendaba ye recruitment. I recruitment njengabontanga kufanele siyenze izinto ezithandwayo labontanga, izinto eziyenzayo ukuthi bahawukele ukuthi iMDC umhlangano olungileyo, iMDC umhlangano odliwayo, iMDC umhlangano olabantu abalobuntu. Idiscipline. Sifuni idiscipline kumhlangano weMDC ukuze abantu bahawukele iMDC. Into yesibili indaba yesustainability. Kanjani labantu ukuthi bangahambe bangajiya umhlangano wethu weMDC. Kufanele siyenze ama projects amanengi ukuthi bontanga bathole umsebenzi, bathole imali, badle basuthe. Enye into ku sustainability ikuthi abantu bengayenza ama demo kufanele siwazi ukuthi bayanikezwa imali zama bero ngesikhathi. Kufanele siyenze ukuthi abasalayo mabebochiwe bayasutha bayadla. Njengojuru angikhulumi kuphela, ngikhuluma into engiyenzayo. After ubaba uVondo engifaka ku national ngilunga le national executive member e youth assembly. Emva kokunikeza iportfolio yo eye small to medium enterprises. Ngaqalisa inhlangano inhlanganiso ebizwayo ngokuthi International Cross Border Traders Association ICTA, I'm sure yazi. Inhlanganiso leyo iyo yasizayo amalunga yethu ngesikhathi sika January 14. Ngagcina bontanga 82 abahlanganisayo ama youth ama councilor ngeyinye intungami ingameli zenu. So njengamanje ngikhuluma kathesi so sesile safe house eSouth Africa eyilama rooms ayi 182 lingaba neproblem libona mina lithathi number yami lingafonela noma ubani lifonela mina straight ngilungisele izinto zenu lingasahlutshwa noma ngubani. So ngiyabonga, I hope lizoninikeza ivoti yenu